vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera unyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakavhunduka pandakanzwa confession yomwe musikana uyo ari kuti iye ari kuCape Town, because ndine vamwe baba avo vandakambojola navo. Even though I am married, I am also staying here in Cape Town. Apa chakazondivhundutsa ndechekuti ndatova neproblem mukoma almost half a year kubva zvandakasangana navo baba ava pabonde, vakabva vazondiitira chitsotsi chekuti vakabva vazobvarura condom. Ivo vanoti rakangobvaruka because of friction yakaitika, but I think ivo vakatobvarura vachitoda condom racho iroro, because ndakazoti iwe friction yepi, nekuti tangoita ka1 normal position, because ndakazotonzwa ndava kutoyerera kusikarudzi kwangu uku ndikatona kutoti kuinga 1 zvaatori maspams. So mukomana achikubva ipapo kusvika pari zvino ndine problem yekuti mudumbu mangu munogara muchingorira kuita sekunge munhu ane maacidzi. Dzimwe nguva ndinombomuka pakati pawo usiku mudumbu mangu munenge muchirwadza zvekuti ndinoita kuchema mukoma, ndinoita sekunge munhu anenge achichekewa matumbu ake awa. Zvose izvi zvakatanga pandakangosangana navo pabonde baba vacho ivavo. The reason as to why ndakavhunduka pandakateerera confession iyoyo, ndakasvika kumba kwavo, it was somewhere kuma past 3. So takati takagara zvedu tichingokurukura, munhu kwava kutongosimuka ndokubva azvibvisa hembe dzose mukoma kana kusanyara. Ndikati zvimwe kuda munhu ari kuda kuti tinge tichimbotanga tafadzana, but munhu kwava kutondi-ignore, kwava kutondibvunza kuti do you need anything to eat? Ndikabva ndati anything, ndokubva azoorder mabhega paya. Mr D yakauya, munhu munoziva kuti akaita sei, akangonotora rimwe zibathing towel ndokubva aenda zvake akamonerera zitauro iroro mukoma, nothing underneath. Paakadzoka mukoma achingonovhara dhoo mukitchen, kwava kutongowisa zigauni riya ndokubva auya nemabhega aya tava kutotanga kutodya. Then akabva achizotanga kundibata-bata sekunge munhu ava kuda kunorara neni, but akandibata mukomanashi kusvika ndanzwa kuti ndainge ndatota ndokubva azongondisiya ndakadaro ndiri musho. Takagara mukoma, munhu kwava kutotanga kutoona mamovie zvake, mahorror movie paNetflix. Takaona mamovies awa kuzonosvika samwe kuma 8 PM, ndipo paakazonoti karamata pamusoro pangu tava kubedroom kuchizonoitika drama iroro rekuti takangoita ka1. Mushure mekunge taita ka1, mukoma ndakabva ndabhoyekana nekuda kwekuti ainge aine chitsotsi icho chaainge andiitira, zvikabva zvatovharana paya. So mukoma nachikubva ipapo kusvika pari zvinozvi, I am regretting a lot mukoma, ende muone zvenyu ngainge ndakatomborota dzimwe hope, so ndichimhanyisiwa noumwe murume mushure mekunge murume uya anditi iwewe uri kuda kuhurira murume kaiwe, uri kuhurira murume wako iwewe. Saka ndakati kana handisi kuhura ini, even though ndainge ndiine zvikomba zvangu zvepamafoni ndisati ndaita anything physical. Ndipo murume uya paakatanga kundimhanyisa kutaura kudai so mukoma, ndinongoti kana ndikati garei mudumbu mangu munoita kukuma, munokwanisa kuita kana 40 minutes muchingokuma mozoti zvinomorwadza, kutoti munge muchitopora mukoma. Ndinotoenda ndobva ndatonogara pachemba, ndipo pandinobva ndatonzwa kutoti zvinenge zvatoita senani mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana muchikwanisa kundipawo mafone numbers ake musikana uyu, pane zvandiri kuda kumubvunza musikana iyeyuyu about murume wake. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndaihurira murume wangu ndokubva ndazodanana neumwe murume. Hanzi pandakazoteerera confession iyo ndakanzwa nyangu ichirova, because the things that happened to me are quite similar. Izvo zvekuti uchingosvika pamba pemunhu obva atokukurura nhumbi, obva aregedza kurara newe kuzonosvika kunze kwasviba ochizotanga kuti 1. Strange things indeed they do happen in this world. Chiko chinokonzeresa kuti mudumbu munge muchizotanga kurira waya ndiwo maacidzi acho here, kana kuti sisi ava vakashandiswa
for my rituals. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakatanga sarana muno muJoburg, then ndokubva ndaizotanga kushandidzana neumwe muroora wangu ariko kuDurban uko. Takamboita mari because panguva yacho iyoyo vanhu vazhinji vainge vachiita zveurana vainge vachiri vashoma. Takati taita mari ndokubva tazovhura shopu yedu kumusha kuHarare uko, but muroora wangu akazoita give up nekuda kwekuti zvinhu zvedu pane pazvakazombotorwa neZimura. Zvinhu zvedu zvakati zvatorwa mukoma, upenyu hwakabva hwamboti omei. Iniwo mukoma, kutaura chokwadi ndipo pandakabva ndazoromba. Kutaura kudai mukoma, ndinodhila nevakadzi vamwe vane mari, vamwe vanotodanana nemapolitician, vanotondituma, vanotondipa maorders kuti ndige ndichitoenda kunovatengera hembe kunana Teki nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana mukoma. Ndine kamwe kabhotiki kangu karimo muHarare, hembe dzirimo dzinodhura, handidi kukunyeperai. So kuti ndige ndichizokwanisa kuzosvika pandiri pano, ndakaromba mukoma Nashi. Pane nguva iye yekuti pane umwe prophet wekuNigerian paainge achiri mupenyu, ndakabva ndazoendako mukoma ndichida kuti ndige ndichibatsirwa, but hazvina kunyatsokuita sezvandainge ndichida. Ndakabva ndati sezvo ndichiri kunoku kuNigeria, chimirai ndige ndichimbotsvaka munhu anokwanisa kundibatsira. So mukuzonofamba mukoma, ndakazongoonawo pamwe painge pakangonyorwawo kunzi Brotherhood, ndokubva ndapinda pamba paya. Apa ndainge ndichitoti apa ndichatongobirwa zvangu, apa ndiri muforena, pano ndiri kungofamba ndichingotsvakana nevanhu vanokwanisa kundirombesa. Pandakapinda paipa ndichizonopinda mumba macho mukoma, ndakashamisika because from the outside chimba chainge chakanyangara ichocho, but from the inside mukoma it was really beautiful. It had this white painting all over the place, but mainge musina furniture manje, painge paine rimwe zicurtain rainge rakanaka mukoma. It was silk white. Then kuseri kwecurtain kwainge kuine umwe mukadzi muNigerian ainge akanaka ari mutsvuku aine mazinels ainge akagara pane rimwe zicheya. After that mukadzi uyu ndakabva ndachizoudzwa kuti ndiye ainge ari queen of that temple. Kana kuri kunzi ndainge ndiine zvandainge ndichida, ndiye aikwanisa kuzondibatsira. Ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndiri muZimbabwean, uye zvekare ndainge ndakauya kuzoona umwe muprofita. Iye pakazotaurwa zvakawanda mukoma, zvimwe zvekuti handingakwanise hangu kuzvitaura, otherwise ndinozokupinzai busy. Saka ndakaudzwa masecrets akawanda anoshandisiwa nemaprofits neavo vanongoita zvekuprofita bhora nei zvinhu zvisitomborina kana basa kana kuprofita vanhu kuti vange vachizotendeuka, you know what I mean. Saka ndakabva ndachizonzi kana ndainge ndichida kuromba, ndaifanira kuti ndige ndichizotengesa soul yangu kuna devil, uye zvekare pamutumbi wangu pane chandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoti ichi Satani hako tora. Ndakabva ndati anything. Manje inini handizivi kuti ndoti chiko, because hapana pandingati bvisai ziso, bvisai ruoko kana kuti bvisai gumbo. Mukadzi uyo akaseka zvake kwenguva refu, akabva ati ndikuda chibereko chako iwe, because chibereko chako chakangosenga mwana umwe chete chichiri right. Mukoma ndakabva ndati chibereko changu zvino muchachitora sei chibereko? Akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichizogezesewa, kana ndagezesewa ndichichenurwa kwemazuva anokwana iwo kuita 7. Then mushure mekunge ndachenurwa paya ndipo pavaizotora chibereko changu, that will be my sacrifice to the devil. Asi paizodiwa ropa. Ndikabva ndati ropa futi. Apa ndachekeresa futi, ndazvichekeresa ndatengesa chibereko changu. Zvikabva zvanzi aiwaka chibereko chako hachingangoende chiri choga, panotodiwa sacrifice. Ropa rinofanira kuti ringe richideuka. Ndokubva atanga kuseka zvake. Ndakabva ndazosarudza kuti umwe mwana wemunin'ina wangu uyo ainge ari grade 6 aifanira kuti ange achizofa. Mukoma akatongorohwa nebuka ndokubva atongoshayika. Mwana wemunin'ina wangu ndiye sacrifice yangu, but haana kufa same time, akazotofa the following year mushure mekunge ndaenda kuNigeria. No one even suspected kuti ndini ndainge ndamuchekeresa. Zuva racho rakazoti rasvika iro ravainge vachida kuzotora chibereko changu mukoma. Ndakatoona
rimwe zimweya rakapindamo murumu matainge tiri imomo. Zvinhu iri rainge riri reblack mukoma richiita sekunge zidzangara dzimu, but rainge riine mapapiro. Rikabva razotaura nemukadzi uya, ndikabva ndazoudzwa kuti ndiro rainge ratumwa naSatani kuti ringe richizotora chibereko changu. Ndakabva ndachizoradzikwa pane imwe yainge yakaita altar. Ndainge ndakangopfeka sketi chete. Mukoma kwakabva kwazouya umwe murume uyu ainge akabata chimwe chainge chakaita kunge chitanda chainge chakagadzirwa nebamboo stick. Saka chitanda ichi chainge chakabayirirwa mune imwe yainge yakaita hari. Muhari umu mukoma Nashe mainge muine marasha ainge arimo uye zvekare nemimwe mishonga yavainge vachipisa. Saka hutsi hwaizobuda nekumuromo kwechitanda ichacha. Chitanda ichi chakabva chazonobayirirwa pamuromo wesikarudzi yangu mukoma. Hutsi hukabva kwachizotanga kupinda musikarudzi yangu. Zvairwadza kane mukoma. That pain so ndoita kunzwa ndichitaura kudai so muviri wangu uchiita kumerera mukoma. The pain that I felt apa ndainge ndakanzi ndaisafanira kuti ndige ndichichema kuburitsa misodzi kana kuita sei, for that was my sacrifice. Hands each and every sacrifice has to be painful. Ndainge ndakapiwa chimwe chitanda icho chandainge ndakanzi ndinge ndichiruma uye zvekare nemushonga wandainge ndakapiwa, but the pain was still there. Mushure mekunge vapfungaidza chiutsi chiya mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizonzwa chibereko changu chava kupusha mukoma, chita sekunge chinovhurika mukoma. Chibereko changu chakasvika pakubuda, ndikachiona chibereko changu. Zinuriya mukoma Nashe, zinuriya rakabva razotora chibereko changu ndokubva razonyangarika. After that ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivata nembwa. Hongu ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichivata nembwa, but izvi ndakazozviita mushure mekunge ndadzoka kuZim mukoma. Ndakavata nembwa youmwe muvakidzani wangu. Mushure mekunge ndavata nembwa yaiya, then ndokutozadzisa kwandakaita mhiko. Chainge changosara ndechekuti mwana wemunin'ina wangu ange achizofa. Nanhasi uno mukoma ndine mari. Munoziva inonzi mari ndiyo yandiinayo mukoma Nashe. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, munge ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, but ndiyowo confession yavo iyo. Strange things indeed they do happen in this world. Kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kutoti zvinhu zvakadaro hazviko. But let us try to speak with her in the comment section. Hanzi ndine mari ndinototumwa nevamwe vakadzi vanotodanana nemapolitician kuti enda unonditengerawo hembe kuteki. Ameno zvenyu apa mune muchituma vanhu vanenge vakaromba futi. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakambotengwa neimwe n'anga zvinhu zvacho soka. N'anga iyoyo hayo mukoma inoita zvechokwadi, but zvakaitika ipapo mukoma Nashe ndezvekuti yainge ichitongodawo mbiri zvekutongodaro. So what we did was that n'anga iyi yakandibvunza kuti ndainge ndiine mari here yekuti ndinge ndichikwanisa kuzodzoka kunoku kuSouth Africa. Ndikabva ndati aiwa kana sekuru handisisina mari yekudzokera kuSouth Africa. Ikabva yanditi pane game randoda kuti tinge tichizotamba. Iyi game rakatambwa mukoma, handidi hangu kutaura zvakawanda, but ndiyo confession yangu. Ndakatorova kamari kangu within a very short period of time. Ndikatorova kamari ndakazotobetserwa futi mahara apa vainge vambondichaja. Muzviraundi umo muri kutambwa magemu, handidi kukunyeperai. Vanhu vanenge vachitobatsira zvechokwadi, but mukoma zvimwe zvacho so regai ndige ndichiseka zvangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Igemu yakaita sei? Magemu api ari kutambwa muzviraunda? Handisi sekuru vacho ivavo vanobatsira, but pane mamwe magemu atakazombotamba nekuda kwekuti ndainge ndisina mari yekudzoka kunoku kuSouth Africa. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndiri kutambudza ex-husband yangu and I am using our kids so as to control him and to ruin each and every marriage that he gets involved in any relationship. Inini ndinozotowanikwa mukoma ndichitongokonzeresa confusion. Nemurume wangu takazvara vana vedu vaviri. So mushure mekunge tazvara vana vedu vaviri, pane zvakazongoitikawo mukoma Nashe. Ndokubva tachizorambana paya. Mushure mekunge tarambana, baba ava ndo vakazotanga kuuya kunoku kuSouth Africa. Ini ndokubva ndazombosara kuZim. Vakabva vachizowana umwe musikana uyo wandakazotanga kunetsana naye, ndokubva azovaramba. Nazvino mukoma like ipapa paChristmas ndiri kutofanira kutoti ndike ndichitovapa pressure because ndakanzwa kuti vava kugara noumwe musikana, saka kumusha kwacho tiri kutofanira kutoti tinge tichitoenda tose, and I'm going to do that mukoma. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, aya ndo hunonzi kuroyika ihwohwo nai vanzvadzi zvamuri kuita.